Aiwa, Blue Movement iye yazosvika muSouth Africa. Tinoona kuti Gift Ostallos Siziba hapana chaanokwata. Asvika muCape Town, aiwa, ndobva asvika, ndobva anoti ndinonocelebrata nevanhu variko ikoko iyo Africa Day. Muri yeZimbabwe, sandapinda mumashoko sekubuditswa kwaitwa naOstallos Siziba. Munongomuziva mukomana wacho, ndiye ari loyal kuna vanosochaimisa uye haamiri, haambonyari kana kuti hapana waanotya kuita zvaanoita kumirira vanhu vemuZimbabwe. Sandapinda mumashoko apublisha muzara nhasi, ndokuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon, nekuti anouya panapa paX handle pake opost achiti, "Today we celebrate the resilience, rich cultural heritage and the diversity of our great continent. From the shores of Cape Town to the pyramids of Cairo, we stand united in our quest for brighter futures. Atula continua. Happy Africa Day." Ndo mashoko anotaurwa naOstallos Siziba. Tinoona kuti anoposta picture, aiwa, anavo vanhu veCape Town, pasina chaanotya, pasina kana paanodududza. Aiwa, taura kuti inini I represent the voice of the people munyika yeZimbabwe. Kunyange zvavo vachisangana nemaindefinites kana nezvanosangana nazvo, asi anotaura kuti aiwa, ndinomirira vanhu vemuZimbabwe. Chimbotiudzai mafungiro enyu, noti kudii pamusoro pemukomana Gift Ostallos Siziba? Aiwa, pinda mucomment section medu, tidze mafungiro enyu. Saka nosubscribe, like, chinoturn on the bell icon.